Mbare. Andi makati mimi mukomba kuda. Ibenzi munongotumira kudai mari chete. Nokuti kudai wa murungu tumira mari ibenzi. Iwe ukazvitaura uri panyaya ipi wewe? Ndoda kubvunza wewe. Kuti inini wakanditi ibenzi? Ubenzi wangu ndoda kutaura kuti unditaure ubenzi wangu kuti ndeupi. Ndakaona vhidhiyo yako. Aiwa. Benzi handa kuti uri benzi kwatiti ndakangotiwo zvaanenge akangoitawo anoita kunge nekutini but isusu tine takaitawo zvamune zvakanaka kusi kunoti jambireiwo zvandakangotaurawo chete za imemu kunge nhingirikini indeta kunge nhingirikini ipi kunge nhingirikini unogona kungaita ndita nhingirikini kunge mhuka Ningini dzakasiyana siyana shamwari. Ayo itange muka kadzvizvinzwan zvaibva. Ndezvaunotaura iwe. Ndezvaunenge kwatifungira kana. Vanhu vapi? Pane munhu akautaura izvezvo here? Vanhu vanenge kwatidudze izvezvo. Vanani? Vana Magribhi navamwe vanenge kwatingodaro. Right. Vana Magribhi. Hanzi Magribhi vakataura kuti hanzi inini ndinoita kunge nhingirikini. Ina Bere Boy. Hanzi Kuda. Ndiyo munongotumira mari because inhingirikinzi nabiri boy nhingirikinzi chii handi ndinenge mhuka saka mhuka vanokuva vachio kuti unenge benzi saka inimajini pakuzotaurawo nevatataurawo sezvo sematauro ari kuita izvozvo kuti kwemi munomuda because iwo ndovanhu totanga ini handiite munhu benzi kwati kuti vatinoenda tozvinzwawo kune vamwe vanhu from nhingirikini chitova muvanhu munomudaro saka inimaa inzvongo wakanda kutaura unoenda kutaurawo sezvimwe zvinhu zvandienda kanzwa kune vamukototanzi inde ndichingofamba ini handifambe ndichiona munhu kana munhu anopenga ndichiti a munhu anopenga munhu ano indotonzwo tsitsi kuvanhu vakadaro saka nini wakambonoona ndipenga here aiwa ini handione zvangu ndati inini ndiopenga here handione uchipenga but saka uri kuona zvinhu zvatiri kutaura izvi ukuonekwa nevanhu vese worldwide vanhu vese vari international zvokuti iwewe kana uchiti inini ndinonzi ndinopenga inini iwewe wakatonditaurira ndakaiona vhidhiyo yako yakamboshuta handikamboshuta imwe last video uchiti hanzi ndinopenga uchikumbira mari mari yakumbirwe baba mari yaite zvokukumbirwa mari inoshandwa hatinoziva inoziva mari inoita zvekushandwa mari inoshandwa haikumbirwe kana wapiwa unenge wakopiwa une rake rako filipu anoshandira aiwa anoshanda but haite zvokuti hanzi vanakuda munovapire mari musingapewo isusu ndaitiwo tinofanirge tichitambotesu tukanhiike tinofanirge tichingoonanawo sevanhu vamwe chete ndopangu ndezvandaida kutraya kutaura izvozvo waida kutraya kutaura kudii ufanakuti kana wakapiwa mari ufanakumbomuonawo kanakuonawo kana kungodii kazini kana ndikazova nofuti yangu inini semuntu ogarawo ndichishanda handikazonigirikina kushora kutoti auya akambondipa rege ndimudidi ini ndotopowa nan saka iwewe shuviro yako ndeyekuti inini ndikapiwa mari yangu ndofanira kupaiwo mbichaa inini handitombodero yakatowandisisa bichana iyoyo ndatii aiwa mira aiwa ndisi kudaro handisi kutaura izvezvo ndati iwewe chishuwo chako chauri kutaura ndechekuti chii iwewe zvimwe mako chaimo chaimo ndezvokuti chii taura zvimwe mako mako ndaingoti odai pamota kangoenzaniswa kudi kwete kungoenda kuone side kudi chinhuinza ndakangotaura one side rakandiswa nderipi aiwa ndandie ndakangooneke pamwe imimi ndimakangowana vanani ndakaona chii ndakaona chii chaungaona hamene muchitambidzwa kesi kupi ipapo papi pandakangouyo tichisangana tangotakasangana papi kati changu muna sekendi vatira musi waipowa vandakaupa 30 Oh, musi we $30. Ndozvauri kutaura musi we $30. Ndozvauri kutaura. Oh, waidawo yako 30. Aiwa, ndaida ese. Veni kana bhondi. Iwotora zvako nikiri kuti kwa kana bhondi. Chichibhozi. Wanda kana rangu.
I'm not sure if you're going to be able to do it. Adika.